Teo Events has withdrawn pamuchato weNyati family asi yawisha kuti vanhu vese vari kuorganize muchato vaenderere havo mberi nemufaro, vari kuti ivo muchato uyu havakwanisi kuita nekuti vari fully booked. Asi izvi hazvina kufadza manetizens zvakanyanya, kunyanya Moboys akati naidziva koma akadiko makachekawo dhayari veduwe, vamwewo vakati koma wirei nazvo pano papublic platform. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, Teo anyora akati iye, good evening family, I'm back again kukuzivisai kuti we won't be participating pamuchato uyu weNyati family because December wacho and the date racho we won't be available nebasa. We are fully booked papa dates acho. All the best to the team richange tichange tiritese pamunamato. Vamwe vakati why are you announcing this on a public platform and not ku couple yacho? Teo ndokuti veduweka handina kumbobvira nda approachwa necouple hatitozivani, and secondly it was announced public, so tinongodzoka papublic futi kuti kuitira mangwana. Vamunetsi vati nhaidziva, you were supposed to check your diary first before accepting. Your brand is big, you know very well. We understand and accept your explanation. Teo ndokuti haasave hatidi kutaura zvakawanda pano. So Teo abuda guys munyaya iyi, haachakwanisa kupa service yanga ichi expectwa kuti ape. So manetizens havasi kufara nekuti vanozikamwa vakomana nekugona basa zvachose. Dzivana save busy kuonesana mucomment section umu. Chokwadi Facebook inombobvisa vanhu stress. Tati chiti zvedzivana save since muri vanhu vanonyarikana muchipanana advice wo sekudaro mamuchavingana kuinbox, asi aiwa yangonzi ipo pano papublic ngazvingonzi kavara zvibve zvangopera. Chokwadi ndechekuti pane zvakataurika ina handimbofungi kuti madhetsi ukangonzwa panzi kuitira mangwana zviripo zvinenge zvataurika, but anyway since tisina evidence yekuti pane zvakataurika tingagoti kudii. But anyway, the way he was so energetic and happy about this whole thing, having known the dates, madates akata ugonzi 23, 24, zvatoratidza kuti ari kutoziva zviri mudhayari, then all of a sudden konzi we are fully booked. Nyaya yacho haisi kusangana unless maybe papa ne-provisional booking that was not really confirmed and then last minute it was confirmed. But ndaona umwe avhurirwa kesi apo, handizive kuti ndere shuga here kana ndere rice, but Moboys mutyei dziva, kana kuchingonzi dziva garai matya. Zvakaoma kana zvisati zvabatana manager kana makanditarisa vana ngavaende kukoti vachate next year. I pray kuti paite umwe planner akarongeka anogona basa, because my event planners kuZimbabwe uko hero basa ratouya, kungoti isusu senyika taatichitoda Teo yeyo. Zvariri drama naimi. People just don't like Moboys, but his response is valid. Did he accept without taking his diary? Ichokwadi ipapo pakaganisika. I don't think it's about the diary. Pane zvakataurika chete. Ataura vanhu kuti haasi kuda kutaura zvakawanda, kureva kuti zvemadhetsi haisi riyo nyaya. Madhetsi akuchinjwa mambozviona here because ari kuklasha nekuti the date was moved once or twice, saka zvakaoma guys. Vamwe ndo vari kuti zvemahara zvinonetsa, zvine museredzero. Kweyeni atakaroora mukadzi wake here veduwe. Remember muchato usina kuroora ukumbonoona wana tezvera zvogona kungovhariswa dzikava ndangariro. Again muchato toziva uchinamatirwa nekutsanyira. Avawo sister vari kutaura yatakanoroora muna June veduwe. Off the camera akapusa hake sezvamunofungira, but level rekuchata iro aiwa asina kubvisira mukadzi hasati asvika ipapo. Muchiri kuremember manager vakataura kuti taenda tikanotaudzana nevakarawa vakati paburitswe something kuti mukomana apiwe mudzimai wake nenzira yakanaka. Ndizvo chaizvo zvakaitika. Vakadzoka ipo pano vakataura zvakare vakati guys tataurana nevakarawa kubackground vatipa mvumo yekuchata. Munoti kwaye vabereki vanongoti endai munochata vasina kupuwa mari yavo guys. Aiwa regai kudaro, musaone vamwe vana senge vasina kunyatoti tsikiti.
mangwana kana zvazovabudirira ndivava again vanozodzoka vorwadziwa why they should have been part of it. You should see how these brands do in SA when such opportunities present themselves. Moziva here kuti guys muchato unotoplaniwa gore rese, noti zvongoti mangwana makuchata vedweka. Okay guys, we wish you zvakanaka. So guys, ndo macomments ari kubva kuma netizens aya vari kuti muchato takes for a very long time to plan, but wekwanyati family vangoti vabuda navheko paya ndokutoti vari mundege vakatotaura kutochata manager mbo watopusha next thing ndo zvatoitika. So guys, this is an official statement by Tewo Events vari kuti ivo havachakwanisa kumanya nechikamu ichi, vakusiyirawo vamwe kuti vapedzisewo basa racho. But anyway, still tichinavo vana mai Munetsi nevamwe vakadaro vari kumanyawo nenyaya iyi vana Chibhutisi. So this is not a trend smash at all. Tichaenderera mberi. Yellow guys haisi kutozomborega kuchata nekuti Tewo aregera. Azodzoka zvakare mukomana ndokuti vedwe just a bit of clarity. Tewo haina kumbobvira yati iri kuitira vanhu muchato guys. Muchato uri kuitwa wane, manager ndivo vari kuronga. Flyer iro makarinzwisisa here? Ondoita live hangu kutsanangura. We are not fighting guys. Kochiinemi futi zvakaoma vedweka. Pane here pamakaona pakanzi Tewo Events ichange ichitora mapikicha o MC o PA system? No, cause service providers hasati atotaurwa. So atakwa mukomana achibva auya akadzoka akati vedwe rega ndiuye ndizoclarifya nyaya yangu. Vamunetsi vatidziva kachiregai kuramba muchidaro hamuna chamakakanganisa. Problem pressure yavari kupiwa. They want them to live a life yevanhu who has been on social media earning big for years and doing expenses from their own pockets. What they are doing to these kids will lead them more depression. Vamwe vakati saka work together kaya maitaura ya than kuti mungoti tichashanda tese then moregedza. Cause paflyer you said we're going to work together kuti muchato fambe, unless maenda yenyu kungonowedzera namba yevanhu nekudya rice nechicken. Makatsigira wani kuti muchange muripo. Chero mukasatora mapikita, chero mukasadai guys, chingoitaika kuti muorganize. Since you've been a major player in this business, you can organize. Remember imimi makanzi pa flyer mungori wo organizer, chiitaika organizer zvinhu zviendeke. Muri kungoramba yenyu guys kuti zvinhu ndezve mahara asi ndo chokwadi chete. Cause kwese kumuchato hama mungati hatichaonekwa kwanyati cause tine muchato yakawanda. Aiwa guys, nyaya yavo haisi ipapo. Nyaya iri panyaya dzemari. And Tewo Events is a big brand guys. Hapana chinonzi kwaizvoni ndichazouya ndakuku marketerai. This brand has been marketed already. Saka maybe they had nothing to give back to Tewo. Takara tinokuzivai mukuwasha makavolunteer mega. Now makutsikatsika kozi masanganiswa na MC amusingadyidzane nawo ka. Tiri kuzviziva. Anyway, tinoshandisawo iPhone yavo iyoyo kuti basa rienderere mberi. Imiregai yenyu nemakamera acho. Vamwe vachiri kungoti people are quick to judge. Pane nyaya, but Tewo can't say zvinhu pano. Akatanga rini kuramba kuita zvinhu zvemuchato guys. So basically Tewo has tried to clarify, but manetizens munongomaziva guys vanoramba vachipusha. It is very clear kuti pane zvakaitika kubackground. The dates were announced 24 December paka 21 between 21 and 24 December, and vaitoziva kuti they are going to be part of the team, but all of a sudden vakungodropa vari kuti vane zvimwe mama commitments. Initially they didn't have commitments, and then all of a sudden the diary pops up and gives a reminder. Guys, pakaipa. But anyway, ndo zvazvinoita kana uchishanda nevanhu vamarambire motokwinya mosunga bhurugwa newaya, because munogona kungodropwa chero na MC last minute otoya ipo pano papublic platform oti varoda kundiitisa zvinhu zvemahara. Ini kani hazvidi kudaro zvokwadi.